Ora, ti mai taba sandi kuti mapetsera kundinzwa ndapa. Tapetsera tinzwa kuti musi wemande achibva kumaprayers apinda andopa akasangana nematsotsi akamurova akamukuvadza. Ora, tanzi ari mupaki kubedford ndopa akabva asangana nematsotsi awo ndovanova vakamukwadza saka chainaizvozvo chakaitika pakaitikawo laki rekuti zvoniwo vakakwanisawo kuzokwanisa kuwana hamawo but akanga apeperwa akaenda kuchipatara nekuti akabva atorara imomo paki acho anzi akabva saka naizvozvo anzi akazotorwa aenda kuchipatara kudaro tinotendawo mwari mwari akangopa uchamisi kuti hama zvake dzokwanisa kubatwa nekuti akatotorwawo kuti akwanisa kuti aende kurungi pasa nekuti my particulars yake isanga atotorwa nembasa idzodzo sakawo tinongotendawo mwari handingaziva kuti kwakazoitika sei kuti azokwanisa kuti azozivikaniswa nehama but anzi akazotadza kufema because anga atsemuka ribhiji ndopakabva azotisiya tine urombo nezvakaitika izvi tine hama zhinji dziri kugara kusouth africa uye tinonzwa vanhu vazhinjiwo vachisangana nematambudziko akadaro kusouth africa tinoziva kuti imi hamungatomboshaya futi kana hama iri kusouth africa musati maenda pamwe indaneti ingazotiitira jealous what is your word of caution to our family members that are living and staying in south africa chiripo ndechekuti ndinoda kuti nditaure mashoko akanaka zvikuru andingataura asi chandinotaura inini ndakazonzwisa chinotonza kurarama kwangu kuti chinotora munhu inguva ende ndakazonzwisa zvakare kuti pane zvimwe zvinhu zvatinokwanisa kuronga asi kana pane imwe nzira inenge yakarongwa pana maitiro atingakwanisa kuita hongu ndingavaudza ndikavataurira zvikuru kuti onai kavedu ngatitraye kuzviprotekta asi kana matsotsi achinge zvakataura ende zviripo pakuti paupenyu hwako uchasangana nematsotsi kazhinji hapana zvaungakwanisa kuita ndinoda kuti vazvichengetedze zvinhu zvandingafuira kuti vazvichengetedze asi mukuzvichengetedza ukoko kana vachinge vasanganawo nenjodzi idzodzi ndinoona kunge panoda kuti paite takakuwirana handifunga hangu kuti ini akanga akwanisa kuti anenesana because until now handiri kuti ndireve nhema ndiri kushamisika nhasi ona achitaura ndimurevacho ndichitaura tichida kuti tiedze kuti tifambise nyaya dzekuti akwanise kuvigawo zvakanaka ndozvatiri kuita tichibetseredzana nemhuri yacho ndandichiti nini chakakonzera imba iyi mukada kutaura emu munhu ane mburi mudiki zvikuru ende chakaita kuti vanhu havazomurova chingori chii chii maonero andiri kuzviita kuona kwangu kwangu ndega ndiri honi kwekuti ini ndinofunga kuti it's actually a simple case ndiri kuti inini eni anga ane bagrai nefoni saka tiri kuti kudii tiri kuti mbavha idzi dzakange dzichiipfungwa dzangu mbavha idzi dzakanga dzichida foni nenhengere because vanhu vaivaa vazhinji vanowanzorova vanenge vachinge vakufollowa through fromwe you can any was actually coming from there so what are we saying so ini for me I think it's a case of murder that's my own thinking this is a personal view and not a matter of robbery because kana inge robbery chwasva chakazoita kuti vamurove andisavaida kuroba vairoba vakavongotora bhegi rake votora foni yake chimwe chavanga vakumurovera vanga vakumurovera chimwe ende to an extend kungoti hangu handisanambosangana nazvo but I'm saying to myself really chavanga vakutya pakumurova zvokutya pakudaro but I know she will never defend herself hapana way paaizotanotora something achida kuvarova but I'm just thinking myself what really happened so for me it's a question that is still relevant today but my relative in South Africa try to get it off yourself kana bava dzinge dzauya let us not try to defend ourselves not yes, that I'm saying internet iromba ichititira jealous apo tiri kutaura na honorable tatenda mavetera my question is really if it is a matter of robbery we know what robbers do robbers are supposed to just take your belongings take whatever they want and again I've heard a lot of cases saying that if ever robbers need to be following you through they follow you through from where you came from let's say you come from a bank they can then follow you up that's how people are but you are coming from a prayer so now for these robbers to then follow you from a prayer or maybe they didn't follow you or maybe it was just a coincidence we are saying now she was in a park there she is in a park and then the robbers go to an extent of taking her belongings and still attack her so what are we saying
Because my issue then says, really, was it a case of robbery? Really, maybe we need to, but I'm glad that South African police actually taken it to themselves to make sure at least that they investigate on this issue. I heard that maybe that is one of the other limitations that will also maybe delay in processing of the body and the body's repatriation and also for it to be coming. But however, now the South African police is on it, and I really don't know. So all I'm saying is, I don't know. Maybe that's what they do. I am sure I can see what Mr. Tolle is saying there. Maybe it's just a matter that maybe they really wanted to just, maybe that's how they attack, whereby they can hit someone with whatever they have. Because my question now, every now and then, I was actually asking people that have experienced some of these issues. They are saying, yes, they can go to an extent of even hitting you with a screwdriver, or maybe they have some weapons that they can hit you with. But it's unfortunate because, you know, whenever a loved one is gone, it's not the real thing that you can be thinking. But however, at the end of the day, what we need to understand is that indeed, time is the one which makes the person die. You only go to them or call someone. And I believe that is the only thing that we can say to that, that I'm really hurt. And also the way that she died, I think for me is also very hurtful to me.